pawani baba wachimiro chao chakaita awana ndebvu wale urema wainawo nubunzwa here but ndaishingirira manzose pana idaima awana ndebvu kana bvuzira kuti kuti ukasvikana pa 14 years unonga wakuti amachuwa tozoti wa munhu akubvazira zviratidziro izvo zvawana manzwa here plan ehe kwakuzoti nhengo yawo kumabhora uka wari tumabhora tudiki manzwa here daidza chigudu Linda majawa Jonathan ari kuti kuna Linda ngauye atore midziyo yake yaakasiya kumba kwake yanyembodza kushupa nemareda ngoramba uchiremedza munhu chingotaura hako kudare kuti dare riziye musi wa 25 September ndakaendesa zvinhu zvalinda September goreni ndakaendesa zvinhu zvalinda chiguru ndikasvika tikasvomisa mota pamba paishe chiguru ndichida kuti ndione ishe ndikanzwa kuti ishe havapo wakafamba pandakati takuenda kumba kweawo akabva atanga kufonera vanhu wadidi pamba pati papazara achibva wauya vatakumbira phone number kune mukomana anoshanda panyati ndikati ndikumbirawo nhamba dzaishe avo vakabva vasvika wati usamupe nhamba idzodzi ngavakumbidze kubva panapa ngavadzokere nezvinhu zvavo zvimwe zvakandishungurudza chero vanhu vakanga vakauya ipapapo wangotaura zvimwe chete zvachiti ibvai izvozvi wachagwedera ndo vandakaenda navo kasvika pakutonzi wachagwedera kana muri kuda kuti mubve zvakanaka panapa motaimisa teto zvimwe zvinhu kasikai kusimuka maa munhu mukuru muri mune mutemo wachagwedera zvichivava kusvika pakuti kana tadzingwa handi nyaya yoendesa kumutemo achibva ati ano endesako kwese kwawakuda inini ndiri muera shonga kana tikaenda kudare kwacho nyaya ndinokusapota ndochivatambopinda munzira kuuya hauna kutaura nyaya yako kuti nyaya yakafamba sei kuti vanhu vabate nyaya tuziendesa mbazvaita sei ndo zvaunofana kutaura pamusoro ishangamiri mudzimai takanesana nemudzimai mudzimai akadanana nomwe murume zvadaro anonzi ani murume wacho Matthew Gwanya igava munodana tikamunza kuno kudare zvadaro ndazoendawo kumitingi kwachangamiri ikurafikwawo ndikasvika pamba mudzimai atiza naGwanya nyaya ndobva yazoenda kumakotsi kwaMajor Street akundiripotera mudzimai kuti uri kutengesa mombe ine ndikati kwete handisi kutengesa mombe dzandiri kutengesa ipfuma yababa wangu zvadaro mudzimai nyaya ndakaihwina yechipiri yesharing of property mudzimai haana kuzokwanisa kupedza dare ndofunga akanga ari kutika nejudgment yekutanga ino achibva adifota haana kuzopedza dare saka iri mushure mekugarawo kwemakore andakona zvishuwa mukadzi akugara nemwe murume uyezve mukadzi akaunza gukuro akandipa gukuro re100 bond maane nguva yakadini musikagari mese pane 3 years vashonga uyu muchinda uyu wakaita mwana wekutanga asiri wemuchinda uyu muchinda uyu achiti mwana ndowake
ndakazoita mwana wechipiri nese murume iye ndoba zvakazobuda matare amachuma kuti no living yokutanga hasi mwana wake anga ari ungochengeteswa mwana asiri chi wake. Wechipiri wacho the same man iye ndo pakazoona mamessages I think and so forth aitaura nezvevana ivavo, saka washonga wakazotiza wakaenda nemurume wavo vari kutogara naye pari nhasi. Ndo patiri kuti sunungurai murume watore zviro zvavo wadi waende, pane kuramba kuti wakasungirira munhu. That's why manzwa ndikuti kuti uri urambire wakasungirira munhu, musunungure utore zviro zvako udi uende, murume aite upenyu hwake. Ndo nyaya iri pakati pavo. Washonga taura itini. Baba wanakagara nao 2006 baba wao impe kugara wanapenda nao hawana kwanza mchana ngada mzima 2005 2006 2007 tukanakagara na mzima baba aleta mwakwini wanditira semwana mbiki wasvika vana vabereki vangu wakasvika wakanditi mwana uyu ari kuramba boni ndi vabereki kuti ndivataura kuti zvakamira soso kakazimochidzokera vakadzokera vakagara futi iyo haizi mhosva yenyu ingatataurawo kuti iyo ndokuti pabude nyaya ndikatanga kusanangudza ndokuti ibude nyaya nezvekuti initokugara nemurume andakabva nemunhu ndoti muzive kuti initikugare nezvaanozotaura ndakazoenda nemunhu saka ndoti mutange kubva payakatanga kuti muibatewo nyaya yacho ndagara mandatiza futi kubva kuna baba wandadzokera kumba ndasvika atera futi pake chipiri ndati atera ini chakazoita ndizive dambudziko rababa wandikuya wangu wakauya wati iwe magariro waita wane 4 years ine murume hapana mwana chii chiri kuitika ndikati haina handizivi zvemumba bozaro handiri mhandara ndikanzi oright kana masangano ozonditaidzojira ramune mandasi masangano nababa aho tararama neru makuseni kwaedza mbuya jire zvaka kojira rako zvaringori pleni harina kana chinhu kana chii ndikati ina havana chendorisi chandinoziva zvakanzi ingawana havana kana murume unotadza kuti murume wako ndibaba ndikati ndozviriko ndo mararamiro andinoita inini kugara kwandakaita nababavo ndakazoita mwana after 10 years manzwa here daidaida kunzi nini ndichipfambi chaicho dai ndakahura pese ipapapa baba vandaisangana navo kana kuti after 3 months pa1 pawari baba wachimiro chavo chakaita hawana ndebvu one urema hwawainawo ndikunzwa here but ndaishingirira manzwa ose pana idaima hawana ndebvu kana bvudzi rako kutaidza kuti ukasvikana pa 14 years unonge wakuita machuwa kutaidza kuti wamunhu akubva zera zviratidziro izvo zvawana manzwa here iplane ehe kwakuzoti nheko yavo kumabhora uka wari tumabhora tudiki manzwa here ndazogara ndagara ndazoenda kuna tete wangu ndakabva kwavari 4 times manzwa here kuzosvika baba wakanipa permission yekuti shuwa ini ndazoona dambudziko riko ndakushingirira ini handichadi ndakudainwa makwedu baba wakanditi tsvaga mwana ita hako mwana wako manzwa here ndagara shuwa ndakagara papa ndotsvaga mwana pa ndoshingira ndagara ndakangosvika pana tete hanzvadzi yawa tete munga mune dambudziko ini mandiri handizivi murume manditi pana tete wakanditaura kuti iwewo wakamborara nomwe murume here utaura kuti baba wane dambudziko mukunzwa ndikataiwa regedze nditese ndishinge ndagara semunhu ndaida munhu wangu ende hapana kana munhu muvhireji kana anondiedza problem iri pamangu ndandiri dambudziko manzwa here but andaikwanisa kana kushiya kana ende uyu akantaura kuti hauna shamwari yoda uye angari shamwari yangu pese kugadheni kupi ndaita basa riri hadi manzwa here ndichishanda zvako zvezvekuti kana amanheru ndaikopinda vane kurara kutaudza kuti handina murume kana kuti wanotiwa hapana ndagara pandakazotiza tichienda kumba kwedu
23 wabereki wangu bwa mandasvika ndikati ini ndazvitadza ini handichadzokeriba ndobva wasvika zvikanzi kana mwana wenyu anyanya kudzoka-dzoka kunoko uyai mutore chini zvikurongedze zvinhu zvemwana wenyu. Ndakaenda inini nehanzvadzi yangu Yake nemwana watete wangu apa washonga taenda kuya nababa vangu nambuya vangu wakashaika nemwe hanzvadzi yangu yakashaika. Tasvika ikoko takasvika padare rachinyakujara. Wasvika padare wanyakujara ava ndoko wakadaidzwa unzi heikuru wachiguru waita sei wauya. Tasvika padare paya baba wakati ini ndauya uya akagarawo nemwana wangu tikuda kupfuma yangu sekutaurirana kwatakaita mukwasha paakauya kumba kwangu mukwasha sekuya kwakaita kumba kwangu akataura kuti uyai murongedze zvinhu zvemwana wenyu sinzi mwana wenyu ari kutiza tiita sei achidzoka. Tasvika padare paya munoziva padare havarambanisi wana iwewe ndikati ine murume wangu ndinomuda asi dambudziko remhereko mumba umo hamuna. Baba wapadare wakatora kuti ndaatsvage mwana wamahepo wakasimuka murume anonzi wamahepo wagara village 14 wakasimuka wakati iwewe hazvitauri padare pakazara varume vese ava ndiwo unotengesa vakadzi kunjuga baba avo vakanzi haro zvikanzi ndopanzi nababa wake ivi kana mumba musina mubereko indopaneitwa purani wani ko zvatanga panani pana iyeri ndova ndadzoka vandagara takagara shuwa mumba tagara vandazotiza kuti kekupedzisira vandaenda kutanda kuna tete wangu ndikati inini tete ndamboshingawo zvine 10 years dzakwana ndichigara nababa wangu inini ndakuenda kubasa ndichisvika kwatete semunhu ainida taidanana akatera futi kuna tete waiwa akatera iye nasekuru wake wakatuza wakashaika wakasvika tikapaya agreement yekunzi ndaatsvage mwana nasi ndakaita mwana after 10 years inini ende mwana iye ndakatomutsvaga ndikamuita ndaita mwana wangu ane 7 years daina ndirigore ndakatora ndichiramba ndichivabereka wana ndakaita futi mumwe mwana wangu ane 7 years agrade 1 ndo pandakaita mumwe wandaita wechichungu ndagara akati iwe waita mwana chibvisa nhungu iyi yekupedzisira kuti unogara musha muno ndikati aiwa ini ndakagara makore ndichigara newe ndisina mwana nhasi nditi ndibvise mimba ini mimba handibvisi mwana kana uyowo wacho haundidi nemimba yangu ini ndinoita sei ndinorongedza zvakanzi manje iwe bvisa mimba iwe zvotoita kana usinga iwe mwana wangu siya woenda kumusha kwenyu kana usingadi nhasi pandiri kubva koze angaina kundogadzisa akatenga kaputi akakadiki kakauya kundogadziriswa kwamambo kumba kwenyu kuna vanodziwani kwavo vaigadzira mota vaimboya vachigadzira mota kwanyoka ehe zvikanzi inini akatovafonera futi yangu yako ere zvikanzi yakaita zvikanzi yakaenda kundowandudzwa idiki but waiti ini ndinoigadzira zvokuti kari kadiki kari kari keshiri inokwanisa kuigadzira kana inourayira namombe kana chii ini ndine mawandudziro andinoita ndobva zvikanzi inini ndikauya uripo pano ndiri kukuuraya ende futi yangu ndakuta sei ndakundoitora manheru acho ini ndakabva musi wa29 musi wa28 manheru baba ava wakamuka manheru gwawapinda mukicheni gwauya nekapu yeplastic zvikanzi iwewe uri kuita basa vanditi wakaura kaita mwana dakuti uite wetu munhu asi ukarara nemurume ucharara naye ndida kukuisa runyoka ita wetu shuwa ndakaita wetu mukapu kana mai mavo chivakandifonera nenyaya yewetiyo vanoiziva manzwa here ndikaita wetiyo semunhu ainditiretera achiti ukasaita ndinokuuraya indivana ndati pakauyu ndaita wetiyaye vaise airi mukapu akabuda makuseni kuma4 vainana vaisa mukicheni pachikuwa mazvinzwa inini makuseni ndamuka ndova ndapinda mukicheni ndiona iripo pachikuwa ndikati aiwa baba wataura kuti inini ndakutotora futi yangu ndikasvika uri pano ini ndinokuraya inini mwana wangu ndakatora handbag yange nehembe 1 nehembe yemwana wangu pandabva pamba pandaenda kutanda kuna tete wangu ndichisvika kuna tete wangu uyu bvaafona kuna tete ndiri kumbira kuti muye murongedze zvinhu zvei zvemwana wenyu tete wakati ini handikwanisi kurongedzesa mwana pasina vabereki wake inyaya yei vamwe bhozi zvese zvazvaitika haana kungosuma tete wangu kana kumba kwedu chaiwo nevabereki wangu haana kutaura mazvinzwa adaro tete waya ndokobva kuti inini bamnini ndiri kuuya nemudzimai wenyu kuti munditaure nyaya zvikanzi kana makutuya nemudzimai wangu hazviiti ini ndiri kuda imimi tete muye murongedze tete wakati ini ndoenda kundorongedza mwana zvisingazivikani navabereki ini ndangoenda neyo kupi kuinyati kuna nababa shuwa takaenda kumba vatatosvika kuna wachigunda ndauya nemwana nyau yakamira soso vandatsanangudzi zvikanzi tichaona mukwasha aita sei achiteera mukadzi ako akafonerwa nehanzvadzi yangu ko uri kuti mai ropa usikuvaona waripi zvikanzi vari kugara neumwe murume apa ini ndiri kumba
vanogara neumwe murume zvikanzi alright ndagara zvangu kumba ndagara kunge 2 months tiri kumba pataina natete tasvika vafonerwa natete chingopurika pabhasito kuti bamnini muriko here tiri kuuya kumba ndina mai zvikanzi handidi kukuonai pamba pangu pamba pangu handidi kuita sei kukuona zvikanzi dandauya kuti titaurirane nezvese zvamaita papafoni ndachiuya manje zvikanzi handidi kuchiita sei musasvike pamba pangu shuwa takaenda kwaishe zvangazha vari muno mavo ishe zvangazha ndauya nemwana uyu takuti arongedze midziyo yake uya bvawafonerwa wamarinda muripi zvikanzi handikoba kumba zvikanzi kuno kune waenzi wei zvikanzi handiuiko shuwa tete wakadzokera pandadzokera futi natete kechituru wamarinda tauya tete wari kuno tachinopa ishe zvangazha tauya kunorongedza midziyo yemwana nekunzwawo nyaya kuti yakamira sei zvikanzi handiuiko patadzokera futi natete tete takaenda nawo 3 times pandazoenda nemunin'ina wangu andakasvika ndikati ndauya ndinoda kurongedza midziyo yangu shuwa wazvakazva wakamudaidza abva auya akauya nawo asaniwa nevanhu vevillage vawasvika ndikati ini ndauya ndorongedza midziyo zvakanzi pano hapana chaunotora pamba panapa zvese ndezvangu hapana chaunotora ndozvakabuda kudare kwatakaenda kwamambo makuru wow hapana chakaipa ini ndakauya pano vanobvunza warobert ndakasvika pano warobert ndauyawo ndoda kuonawo maminezi akaitwa dare kuti wakadare ndakanzi handina chandotora ndauya kumudziyo yangu asi midziyo yangu ndanzi handina chanoita sei chaunotora robert wakati hakuna chakadaro nyaya yeproperty iri yega iyo nyayayo iri yega kana baba vari kutaura kuti iwewe hapana chaunotora izvo ini pano nyaya idzodzo pano hapana ndikati aiwa baba vari kuda chi midziyo yangu ngavagare nayo ini ndopanda pandaenda kukoti zvokuti baba zvototadzokera neni kukoti iwe koti yekunzi mombe iwe iyo baba vanonyepa ndakaenda kucivil court yesharing of property ndo nyaya yatakaendera ndaenda kusharing of property pafirst court yatakapinda yakanzi endai munopana negupuro mapana nagupuro zvamakashanda mese 50% baba zvamakashanda nemukadzi wenyu handitika alright tobva tabuda ende munopana negupuro ndokaitizatiza taenda kuti tete wanzwisi nyaya yadekuita sei achitiza hatiti ndikati zvino inini gupuro racho pandazoenda kuna tete hanzadzi yake ndakaenda namai nyakujara ndasvika ndikati tete inini ndauya hanzadzi yenyu iri kutizatiza nenyaya yegupuro inini ndandauya kuti tipedzera nechinyaya saka kana hanzadzi yenyu isipo gupuro ndinoda takanzi tinzi hama dzangu dziri apa hama dzake dziri apa zvakataura mukoti iwewe zvimaona kuroora ubva waroore ubva wapedzerana natezvaro wako hama dzemurume hama dzemukadzi mopanana gupuro pamachienesana mouya kukoti kuno kuti vatakushiyanisai ndo zvakataura mukoti handiti uyu paatizatiza hanzadzi yake bvadaiudza kuti mudze hanzadzi yenyu ndopandakapedzisa kuenda nehanzadzi yake ndikati muudze mukoma wenyu kuti inini kukoti zviri kunzi nyaya yegupuro iwe hausi kuuya koti saka inini zvinhu ari kuzvita ndagara ake nemidziyo yani nemidziyo yake ndagara inini zvinezvi ndaane 3 years zvinhu zvangu ndakazvifambira paradhi namusira zvinhu zva mvura yainaya midziyo yangu yaibudiswa ichinaiwa panze izvozvi masofa atori panze ari kutotsva nezuva achiita sei yaamidzoto yaagariri yainge tichishandiswa nomumwe mukadzi mibhedha yangu zvazviri kurarwa nemugosi ndakambobva after 3 months vatotora mukadzi wake bhaisamba midziyo yangu yarike foskati nhasi wakuda wayambuka wakuchiti midziyo yemarara ayaya ndakukuigira ndopakauya kati ndikati aiwazve unouya nemidziyo yasakara kudai iwowo uwo ndakauya wani zvinhu zvangu zvakanaka ndikati ndauya kunorongedza zvinhu zvangu iwewe kune zvauri kuda kana kuti uchiti zvauchipi chichi dai wakandipa zvawainzwa kuda zvacho kutiti iwewe tsarudza zvo izvi ndo zvandiri kunzwa nemwoyo wangu kuti ndo zvaunoenda nazvo dai ndakatakura nhasi wakundidzira midzoto ina handitambiri wachiguri pana hwako dzokera henyu nezvinhu zvani nezvinhu zvenyu zvikanzi ndauya nebeka iri nedefault of judgment yekukoti default ikuti wakadefauta koti saka iri kudaidzira kuti iwewe kana wakadefauta koti ndinokupa zvinhu zvandinoda ndikati right ndiudza kunoti bepa iroro ndikati right kunyange munhu waenda kukoti inini kana uchiniita ndinaudzidza ndakuita sei bepa redefault handitika unozopiwa judgment nekuti nyaya yakatumwa ndisipo handitika ndinozosherwa kana ndanzi nditore spoon kana ndanzi nditore saka toti default bepa rako ribaratoti iwewe hapana kana chatinopiwa kachi chiimira ini ndita se dzokera nezvinhu zvako zvikanzi ini ndakubva nezvinhu zvini ndakuzvizvindisa kumapurisa ndikati aiwa ende kana kuri kumapurisa aiwa kumapurisa endesa ini ndopabva aenda ndagara ndobva ndaenga iri chitatu pandatichina Friday Saturday Sunday Monday pandaenda kukoti pandasvika ini kukoti pandataura case number yangu pandatora file ndichida kuona kuti nyaya yakanzi ndakatomwa ndisipo kai
faiwa rabudiswa ndikati aiwa ini ndikudo ndakaona baba wekwangu wakauya nedefault of judgment plus nyaya yakanzi ndakatumba ndipezvanzi imimi complainant unopiwa default of judgment iye iyoriwe complainant munhu ende unopiwa default iyoro ndiwo raakuchitomusungirira upiwe utore kopi rati uye naro kuno baba waimbafa wada kukupira hakuna zvakadaro uya nebepa irororo kukoti kunoku ndo richavasungirira pane zvese saka inini kana bepa rato naro otondipawo ndo pandatoona mukana kuti ndinomuona bhozi anenge achida kundibira nezvekuzonzi hanzi ndakatongwa ndikanzi mombe chichi handikaniye ndakazotongwa day one ratakataurwa mukoti kunzi muchashiyana zvakati mafanana bhukuro ndipo chete hatinazodzoka tikagarisana mukoti kuti uyaravo yaravatina. Right. Judgment kuti nyaya dzake arikuramboti dzakadziri akaisa nhau yekuti ini kutengesa mombe saka iyo ndo judgment yacho iyoyo nhau yeshere mupropati hainazopera ndo pasina kuzopedzi kuuya kukoti ndo pakadzipota kuti haana kuuya kukoti. Okay, application for interdict is hereby dismissed. Ndo payakadismisswa nyaya yake. Right. Muri kuinzwa nyaya yacho, it's a sad story. It's a sad story. Yakaitika. And imishe akabouya here achita kuti arautora zvinhu uyo akaramba. Wakagumira kuuya akauya kwakona vachida kuti vataudza kuyanga chine hasha pakaona kuti hasha dzakawandisa ida kumuti mbomirai pakambogarunga umudzi ribheziradzimba kwavo saka ndakazoona kuti hanyaya iyi handingaikwanisa nyaya yakutoda kwezonga kutaurwa kuenda mukoti ndakadana makuenda koti aye imi naisimuka pindura mubvunzo akauya here achiti arikuda kutora zvinhu zvake kwamuri bhuzi arikuda kuti akauya kwamuri 3 times achiti ishe ndikuda kundotora zvinhu zvangu uyu akaramba mujaho akaramba wakanga waurire chipo wakaurira wakangouya tinoda kuti ndigadzise kuti wawirira iye mukadzi ndo pawanga wazotizisana nayo here nabwanya here ndo mazuva mushure mekunge watizisana here kana kuti before nabwanya indinotaura kuti zvaaifambira uyu akanzi kwaMajor Street ini ndakanzi unokwanisa here kupa mukadzi gukuru ndikati ini hana kuramba mukadzi asi mukadzi ndakaita sei akanditiza nechikomba mukadzi achibva anzi orit saka ko mukadzi iweyo unokwanisa kupa here murume gukuru mukadzi achibva ati hongu pipi bati uchitarisa baibai saka ndosaka wachibva anzi ende munotore hama dzemurume nedzako moenda kumusha kwemurume mondokanidza vanhu vopa murume gukuru vanhu vese wakatarisa ndosaka ndo zvawaiurira kwaishe zhangaizvo inini paiuya ndakanga ndisipo asi pakazoya kechipiri takazoenda kwaishe zvakadza wandidaidza ndikaenda nevanhu vataurewo saka gupuro makapanana papi gupuro akapa umwe gupuro ndiani ivo papo haana kutaura nyaya dzegupuro haana kutaura nyaya dzegupuro mai iwe gupuro akazomupa yanguwa ipi akazoya kuti rimwe zuva paazouya ndopa hanzvadzi yangu mai 100 bond ndiye akaunza 100 bond nambuya nyakujara iwe dai asina kukupa gupuro wakanga uchiuda here mukadzi nezvawakaitirwa nezvakaita ndakaenda kusana saka chaikonzero chekuti waida kuti akupe gupuro iwe usingamupi gupuro chii chikonzero chakaita kuti kuti iwewe uti iye ngaakupe gupuro iwe usingamupi aiwa gupuro nokuti ndakandisina kumuramba aramba ndozati kuti iwewe dai akangoramba achizvara hake aripo akanga uchimuda here kwete nokuti mukadzi inini ndakamuti pamusoro chizvaichangamai ndakamuti mudzima uyu woraiti ini mushure menge ndagara naye 2 years ndikati wona mukadzi mbereko kwandiri zva ndakamudira pachena zvandoziva mbereko iri kuramba pasi chigare kwainzi mbereko ikaramba isaidza kwaitorwa mukoma kana munin'ina mukadzi ndikatoirana nayo akatendana nazvo asi ndakazoshamisika chiro padare raishe nyakujara zvakatonyorwa izvezvo mukadzi paakazoenda kumba kwavo
ndopakazodzoka achipokana nazvo mani. Yeah, but Changamiri, it's a very sad story. Asi ndoda kubvunza bedzi kuna Linda, kuna Uzare kuti zveshua mawirirana zvekutsvaga mbere uko yanga iri nyaya yekuti munogarisana asi mbere kenyu makaitsvaga pamunhu wekutoziva ngekuti mwana wacho mutoziva kuti nguye kwakati zvavara izvoni but baba ava wari kuchitaka kwati tawirirana pa2 years takawirana pa2 years itazoita mwana after 10 years ndavatauri chokwadi. Okay, hatisi kutonganya idzodzo because zviro zvakaitika nyaya iri pamberi penyu inyaya yaturikwa nababa amanzi babani majawa vatsanangura chichemo chavo kudare tidare rivabatsire kuti mai ava vagone kupiwa midziyo yavo. Chandanga ndichida kubvunzawo kuna amai kuti amai mune midziyo yenyu iri kwamajawa here munoidawo here midziyo yenyu sekuturikwa kwaita nyaya iyi pamberi pedare ramambo makore. Izvozvi midziyo yandichakwanisi kuitambira midziyo idai panguva yandaida kandinima ndosaka ndakubvunzai kuti mune midziyo yenyu here iri kwamajawa midziyo iyi. Saka midziyo iyi mukanzi maakuipiwa munoidawo here nekuti chikonzo chatiri kubvunzira ichi vamajawa vanogona kuti aiwa kana pane chakabvaruka hacho kana chakadii chinogona kugadzirisa kuti muwane midziyo kuripira chakakosha kusunungurana musarambe makatakura mutoro musiri mumushama wamajawa zvingaite zvakanaka here kwamuri. Zvinoita zvakanaka zvonaida kuti turiko kudara nekuti apa idzo dzanyaya tatongodzirivhesa yedu kuti vanhu vazive zvakaitika nemedia ivo izivo kuti kune nyaya dzakati idzi but nhau iripo ndo nhau yatandaa kuti ngatichiconcentrate yapinda nayo kuti right iwe uri kuti zviro zvakatora dzatswaina ndiri kubvunza ewo kuti akambouyawo here achiti arida kuti wagoe atore mbatya ishe watawa haana kuuya neizvozvo saka handizivi kuti ishe wari kunyepa here kana kuti topfuura chikamu icho iwe uri kuti wakaenda ishe wari kuti hauna kumbouya topfuura chikamu icho nekuti tinoramba tiitira nharo hazvina zvazvinotibatsira toenda pachikamu chandakuda ndo chikamu chandanda kuda kupinda chepiri kuti iwewo pamidziyo yako yakasara honguruta kuti pane mibhedha iri kunayiwa nemvura, pane masofa ari kunayiwa nemvura, izvo hazvinetsi totuma mapurisa ondoona kuti zviro zvacho zviri mukondisheni yakaita sei kuti upuwe zvinhu zvako maringe nechi so that usunungure uyu murume wamudescribe apa zviro zvinonyadzisa kuti chii kana zvicheka wamudescribe kuti he was a useless man ukamutaura kuti kana ndebvu kana chii I mean wamudescribe and so forth handiti zvichireva kuti wakatongomona senge asiri murume munhu wemukadzi to you saka chiri kuramba wakamubatirira chii? Ndakasvika inini ndakazoenda nemunini kuna mazhangacho ndikati ndauya akauya nana wasanyiwa mwana yehanzvadzi yake akati sekuru mbuya wari kuti ndipe midziyo yangu ndiri kudi kuwapa uye akati handina chandinokupa bvunzai warobert kuti ndakasvikawo panapa bvunzai warobert inini ishe zvanga zvawaripawo warobert second Robert akambouya here achitaura kuti ndiri kunyimwa zvinhu zvangu namajawa wewe confirm majaji ndine jaji yabuda here sema tauro waita hapo kusanya sapinda muri pane mimi yakasipinda pazvipedari usiku andi so iwewe pachiwanhu chedu I think kana uine daka rekuti une zvimwe zvinhu
zvaunofunga iwewe kuti munoda kuti musheyane sekutaura kwauri kuita 50-50%, handiti iyo unoitora, handiti watotaura kuti koti yacho wakanga waita that civil civil court, handiti munondokontinya. Isusu dare redu tongoda kuti tipedzerane nemidziyo yemumba yeumai, so that asununguke mupindo womwe mukadzi anotenderana nezvaari. Mudzimai akutoshidia akutoshandisa midziyo yangu, akapinda after 3 months ndiye akushandisa midziyo yangu. Hanzi pane mudzimai ari kushandisa midziyo yangu. Mudzimai ndakaroora mushi vanoziva, asi kwete kuti midziyo mai wangu inini nyati vanoziva. Ndakavaudza mai wangu wane midziyo yaye tinogara nayo, ndiyo yataisha pandakatora mudzimai ndiyo yandakatoshandisa, yakoi takarongedza natete tikaiswa mumba. Zvaka izvo kana wakatosvika nyati vanokura vanokwanisa kuva pamwe, vanotosvika voona zvinhu zvati kuti zvipai, uyezve pakutaura kuti inini ndakamutuma kuti aite nevamwe varume, ipapo ndinotokana nazvo. Aiwa, izvo hazvinei whether watobvuma kuti aite neumwe munhu, watomupa freeway, watodi wakatobvuma. So inenge yachoice yake yaakundoita kuti ndoenda kumunin'ina wako here kana kuti ndoenda kuna bwanya here, ndoenda kunani. Iyo zvakatodii, zvakatopfuura that stage. Isusu taakuda stage yechi yekuti museparatane zvakanaka. Ishe ndoda kuti ukaona murume akakupa ugwara rakanaka ugobuda mumba make ugondeta vana vaviri amusi wakaparira kudhara. Saka nhasi ngavataura kuti murume akatakura mutoro wakarema wekuchengeta vana vasiri vake, nhasi vakuramba zvekutora midziyo yavo. Zvinova kuti isimba ripeni namai avo vakuda dare kuti zvese maanenge akatichakamere kuti vanhu ngavaende vanoona propati yake, kana akakodzera iwete yobva yakotakurwa yekuwa mai avo vanhu vanosununguka. Isusu tinobvumirana nazvo kuti vari kutaura chikamu cheproperty sharing, handiti wana mombe wanani wakatoikwidza kumajor street, isu hatichaibati munomu. Dai yanga isina kuenda kumajor street taiibata kuti tiwagovanise zviro zvawakashanda, ane right to that, hatidi kuti mudzvanyirire, handiti iyo tati anoenda nayo sekuenda nayo kwayakaita. Kana akada kudo withdraw kodzoka muno kuti tizoite chikamu icho chekushayanisana zviro zvawakasenza, ndo pane zvakubuda kuti aiwa maplates aya anga ari amai andakapuwa namai wangu, tikazotenga aya then mombe idzi dzanziri dzababa tikazotenga idzo zvese vanonga wakudii wakupira. I think idare richandoita kumajor street court kwamari. Sandizvo here muzvari? Nyemidziyo yacho kumajor street futi. Iriko futi kumajor street. Hanzi nyaya dzese dziri kumajor street. Kana dziri kumajor street then isusu hatingadzibati. Hello? Muri kutaura zvinhu zviviri, zviro zvinoshanda kazvirumwe nemakonzo, zvinhu zvakasendekwa ndo zvinorumwa nemakonzo. Right, iyo wadare tisataika kamambo pamudziyo yekutaurwa navatete kana papi, midziyo yakasara, kushanda kwayo yakashanda, kuti isina kushanda, kuti asiya achiti vari kuda inyowani yani makore, kubva makore wayo kunyangwe iri mumba inongotsakara, kunyangwe paita gonzo sekutaura kuri kuitwa kutonzi yakanaiwa nemvura iri panze, inotorwa, asi kuti paine pakuda makosi ayo ekutoti paine zvigadziriswe, paine zvinogadziriswa apa zvoonekwa
oisa rimwe jira zvoga zvinotambirwa zvakadaro asi zvinozogadziriswa kuti apa ndo pakashata apa ndo pakashata. I think mapinduro muchinawo here mubvunzo mapinduro handiti ndokudzwa zidare rara tune simba yekutogara nyaya iyi sinzi patobuda kuti nyaya yeproperty iri kuenda support asi dare bedzi raifanira kuti rizope chiga kune waira kuti pane mumwe munhu anogona kuzoita paitime nyaya irege kuzopera kuti kusvika panguva yakati tofanira kunge takuzoziva kuti nyaya dzimwese kuti dzakufamba kuti wari wairweswa sununguku wakarindova sizozogara rimwe wanga warimo mamurimo zvodera kuti zvichitaurwa zvese zvataurwa nemupera kuti mukwasha akauya achida kusiya zvinhu ndakazvinwa. Nyaya iripo ngeyekuti izvo kusagara kwakaita midziyo ndo kunondirwadza kuti izvo mwana wangu angazopiwe midziyo zvinoizvo. Nyaya yemidziyo yacho ndatozona kuti hapana chekuita nemhaka yekuti nyaya iri kudare recivil court. Saka kutaura kwamaita mataura zvakanaka Zimbabwe kuti nyaya yochiperera kucivil court poita proper equal sharing yemidziyo yavo kuti mwana wangu afare because handifari kuti mwana wangu apiwe zvinhu zvakasaka zvakashandiswa nomunhukadzi. Taura zvinhu pakutaurisa kuti nguva yabatsira kanzopara pachinzi anayo ndo wakamhanhanya yedu varikuvastaambena munhu pazvaenda zvadzosera saka paunoda kuti changamire wakwanise kutaurwa nawo nayo vapesuwe nyaya sekutaura aiwa iye anondomhangara iye wacho ngaachindomhangare kana asina kuuya opuwa default judgment asi akauya ndiye anenge acontrol nechi. That's why wanzwa ndataura kuti iwewe zvaanga ari kukuberekera ane mwana wekutanga wechipiri iwewe uri uchitaura kuti handisi kuda kuti handisati ndaramba mukadzi. Ndo pana ndiri kumubvunza kuti saka anidai iwewe mukadzi asina kuzotiza nechikomba wairamba uchimuda here kana kuti chii? Iye kana asingachadi mukadzi ngaachiende onotaura sinzi yakumajority court ondoisimudzira ondoimhanhara ari kuti toda kuti mukadzi auye atore zvinhu zvake ari kuramba sinzi ndo kwayari handiti. Iye ondoisimudzira iye unondoisimudzira kana kuti unomhanhara imwe fresh zviri kwauri kuti unoda zvipi kuita kuti ikurumidze kupinda usununguke nekuti wana chigudu vanoramba wakakubatirira wachiti mwana wedu ndio zviro zvake ndio uchine zvinhu zvake and so forth. Zvinhu zvacho wakazviona sei kusakara iwe wakati wasina kutombozvitarisa kana mumotikari macho wakazoziva sei zvinhu zvakasakara wakatora apa kana kusvika pamotikari pacho vanhu vakuda kukufikisa maybe mafungiro angu relationship yaaifunga kuti ichandobluma kwaakaenda pamwe haisi kudi pamwe iri kuramba maybe zvaifunga kuti zvichandodi achandowana heaven nemana akutoona kuti pakwanga akagarika achiita chihure chake aripo ipapo nekuti toda kuti titaure chokwadi. Saka awana chigudu akuremerwa nemutoro manje sekutaura kwakuita kuti akumusha kwana chigudu haasiri kuchikomba wakupi
aiwa kanditozviziya nekuti wanga uri muraini mangu ndokuziya uri muraini mangu wakatiza nabwanya ukandowakirwa kweyo kunonzi kuyungu kwabhota zvese tozviziya zvese zvakaitika tozviziya nekuti zviri muvicinity yangu taurai kuti muri kutunzira chihure kuno simuzaizwi ndina hanzvadzi yacho zvake zvese zvemuromubhedha vakaiswa muspeya zvese neodhropu hembe dzese dzingorimo mukati modhropu imomo zvese nemapureti acho chandakaona chiri panze anga ri masoko akapiswa panze waida kutoita kudyewo hapana kapu kana hembe yakarwa nezuva zvese zvakaiswa muspeya right nyaya tatiregera kuibata nekuti kana yaenda kumajistrate court hatichabvumirwi kuti yakandovhurwa doketu hatichabvumirwi kuti tiibate saka inofanira kuti iperere ikoko handiti nekuti ndo kwakaendeswa nyaya hatina kuti izvi tandaitadza tatisina kuitadza asi nenhau yekuti nyaya yakaendeswa uku saka imi mwana chigudu musaite mwoyo wekuti muri kuonda mataurwa nyaya inyaya inosiririsa mamunzwa achidescribe uyu zvinosiririsa wozvibvunza kuti ko kana ndai ndandiri nii ndaiita sei musunungurei adi nekuti kuremara haisi mhosva saka wochienda wondoita kana ukatopfuura nepo pakoti wakomana vanokubatsirai wana giya kuti undoivhure iite chop chop ipere nyaya iyi handiti because ukandoimhangara iweyo ndio unenge wane matombo okay mosimuka mende